Mumastreets aiwa pane nhau iri kufamba ichitenderera panapa tichiona kuti Blessed Geza ari kuzikanwa kuti ndiye mukomana akunyatsokuonekwa kunzi aiwa ndiye mukomana ane magatsi, ndo vanhu vaiva mumatrenjes ava vairwa hondo. Kufamba pasocial media tinzwa kuti mukomana panguva ino anyangariswa, mukomana aiwa azongouya akatogwa nevakomana. Sanapera mashoko ationa kuti mastreets vakomana vatoziva mapolitical commentators panguva ino mashoko avari kuuya vachitendedza pasocial media anyatsoratidza kuti panguva ino hazvina kumira zvakanaka. Sanapera mashoko anonyorwa panapa kuti subscribe, like, on the bell icon. Washokeka uchimira bendi yachimama, one of the people vanonyanya kukomenta nhau dzichiitika mu the ruling party ZANU-PF vanoda kunyora chiti he was kidnapped this morning, ED thugs are now playing with fire. Panapa unoti aiwa Blessed Geza mukomana azomwe akakidnapiwa. Mashoko atiri kuona kuti kunyange zvavo asati ava verified, vanhu asati vava nefull information, people vanyatsoexpressa vanyatsoratidza kuti aiwa Blessed Geza vanhu vari kumuda and they know kuti ndiye munhu ari kunyatsokuvamirira. Panapa vanobuda vachikomenda vachiti hopefully he's safe. Manobuda vanyora achiti we pray, mwachibvunzwa vachiti serious, manobuda achibvunzwa vachiti yes quantum isina manumber plates. Ameno kuti vana chimama vaiona here that quantum yauri kuti isina manumber plates vaikakidnapa Blessed Geza. Mwanobuda vanyora achiti ED muhombe, mwanobuda vanyora achiti in your brain yes. Tinoona kuti panapa mumwe haasi kuzvibhilivha, but vana chimama ameno kuti mashoko awa neconfidence vainadzo anyatsokuitika in real life here. Mashoko atiri kuona kuti panguva inoi muchiona na Blessed Geza panguva inoi aiwa variwo vari kumirira aiwa freedom yenyika yeZimbabwe. Panguva inoi ava munhu ari very instrumental munyika yeZimbabwe pamwechete nerusununguko rwayo. Tinoona vanhu vakunyada kunyatsokuwatcha kuti zvichapera sei. Mumbudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa this bulletin yatangoya tikuupdate muzuva ranhasi. Pinda kumesection medu mudze mafungiro enyu, subscribe, like and on the bell.